Zuva remagamba izuva rakakosha zvikuru, zuva ratinoremekedza apo tinotarisa hama dzedu, magamba akatisiya nemapenyu, vakarwira nyika kuti ive nerusununguko. Asi isu mukunzwisisa kwedu tichikoshesa magamba, tine kuti tine chidokwairirwa, chido kana kuti chinangwa chekuti dei mweya wegamba waramba uri munyika wekuti taida rusununguko, taida one man one vote, taida kuti vanhu vange vane ivhu ravo, taida kuti vanhu vange vane sununguko rwakakwana, pasawana anorohwa nenyaya yematongerwo enyika, pasawana anosungwa nenyaya yematongerwo enyika, pasawana anozvindikitwa kana kuvhundusirwa nenyaya yematongerwo enyika, pasawana anonyimwa mbeu nenyaya yematongerwo enyika, pasawana anyimwa fertilizer kana anotorerwa umambo, ushe kana usabhuku nenyaya yematongerwo enyika, pasana anombunyikidzwa kuitwa semusuva wesadza unosvinyangwa muruoko, vanhu vange vasingarohwe, vanhu vange vasingasungwe, vanhu vange vasingapondwi nekuda kwematongerwo enyika. Tisava vanhu vanovavana, asi kuti tigare pamwe chete tine rudo, tine rugare. Sarudzo dzisabirwa, vamwe vachibira nhingi kana kubira nhingi. Avhoterwa ngaatungamirire, asina kuvhoterwa ombogarawo pabhenji akamirira umwe kuti atambe, wotura befu, wawana simba wodzoka mundima, wobata gejo, nyika ichirima, nyika ichikunda. Isu tiri kutiwo tiri kuti tine urongwa hwakadzama hwekupindura nekushandura zvinhu. Chokutanga, tiri kuti muhurumende yatinenge takutungamirira itsva iri kuuya muZimbabwe itsva yatiri kuti New Great Zimbabwe Plan, tinenge taakuti instead yokuti pangova nezuva reheroes, panenge pane mwedzi wese uchiitwa zvakasiyana siyana, zvidzidzo, mitambo munharaunda, mumhuri. Tovawo nemukana wekuti mhuri dziremekedzewo kana magamba emhuri. Tozongova nezuva rimwe chete ratinozova nekupemberera kwakakwana, munhu wese ari pamwe chete, takutarisa magamba enyika, asiwo tichitarisawo mawar veterans edu, nyaya yechikafu, mararamiro avo, kubata kwavo. Hatingaiti mawar veterans anononga svosve nemuromo achidya nhoko dzezvironda. Mawar veterans, vana Chimbwido vese, vana Mujibha, havasi kubatwa zvakanaka. Ini chandichaita semutungamiri nebato randotungamirira nehurumende yandinoda kutungamira yemunhu wese, inosanganisira vari kuZANU PF, vari kuMDC nekumapato matsva mamwe achauya, tinenge taakufamba nechinhu chimwe chete, tichiremekedza magamba edu anorwira rusununguko, akarwira rusununguko, akarwira kuti tive nejechetere, akarwira kuti tive nebudiriro, zvese zvichifamba zvakanaka. Chechipiri, tichagadzirisawo nyaya yokuti tinge tichienda kwete kungoita nyaya yekutaura zvehondo. Ngatichiva nehondo nenzara, hondo neurombo, hondo nokushupika, hondo neudzvinyiriri, hondo nokusagadzikana kwakanaka, hondo nokushayikwa kwemabasa. Ndo hondo itsva yavako yekutoti tibudirire senyika. Takaihwina, takuenda mberi. Chechitatu, tiri kugadzirirawo kuti dei tafambisa nyaya dzokuti tive nekupuhwa kweuchapupu, mhenduro kana kuti kuremekedzwa kwevanenge vabata zvakanaka kunyaya dzezvemimanzi, vanenge vabata zvakanaka munyaya dzezvemitambo, vabata zvakanaka munyaya dzezvemunharaunda dzakasiyana-siyana, munyaya dzezveutano, kudzidzo. Totarisa kuti mahero havasi vekupolitics chete, mahero munhu wese anenge achishandira nyika. Tova nenational merits and awards inopuhwa kune maZimbabweans anenge aita. Liberation Museum kana kuti nzvimbo ichavakwa ine tsanangura zvenhoroondo yehondo, zvenhoroondo yerusununguko, zvenhoroondo yekwatakabva, heritage site inenge ichitsanangura kuti takabva kupi, tiri vanani. Tosanganisirawo muzvikoro, tinofanira kuvawo neudzidzo kana kuti zvinotsanangura nhoroondo yedu, nhaka yedu, zvinotsanangura zvakanakira nyika yedu, zvinoita kuti tive neudokwa dokwa kana kuti manyawi nenyika yedu, zvinofanira kudzidziswa muzvikoro. Chechina, tiri kutarisawo kuti tinofanira kuva neuchapupu kana kuti tingati documentary nefilmu rinotsanangura kuti nhoroondo yanga yakamira sei, kuti isaita kunge inonzi wabuda mumba mani kana kuti ichingombunyikidzwa nokuchinjwa nevanenge vachichinja. Chechina, todawo kugadzirisa nyaya yekuti mana Heroes Acre nemamwe mamonuments edu ngaave nzvimbo dzinokwezva vekunze kwenyika nevemuno, tichitokwanisa kuti ave nzvimbo dzetourism yevanouya vachishanya, vachiona, vachitipa mari. Tiri kutarisawo kuti chimwe chikuru chatoda kugadzirisa inyaya yekuti, chinova chechishanu, ngatigadzirei nyaya yekuti bato repati kana kuti pati imwe chete haisiyo ingagara pasi ichiti nhingi kana kuti nhingi igamba. Ugamba ngahubve kuboka kana kuti vakasiyana-siyana vanoitwa nevagari vemuno munyika, inova independent board rinoita kuti kuve nemagamba. Zvisava zvokunzi ZANU PF Politburo yagara, MDC Alliance National Executive yagara, kana kuti pati chakadini yagara, ZUPCO yagara. Hazvisi zvemapato, ndezvenyika. Saka toda kuti pave nenyaya yekuti vanhu vange vane uchapupu hwemagamba hunobva kumunhu wese, munhu wese achimwa mvura kuti hai, chokwadi igamba kune zvenhabvu, kune zvemitambo, kune zvekuimba, kune zveumhetura hwekugadzira zvakasiyana-siyana. Sana Baba Jiri vakaita basa rakakura, vanofanira kunge vari magamba anokodzera kuti apiwe ugamba hunoenderana nawo. Chokupedzisirawo, tiri kuti gamba haasi akafa chete. Gamba ndinhasi, gamba haridoni, gamba hariperi, gamba haribhuruvari. Tine magamba akaita sana vaTsvangirai, magambawo akaita sevariko nhasi vari kushanda vakasiyana-siyana, masoja edu, mapurisa edu, mafrontline workers, madhokta nemanesi. Tinovaremekedza magamba iwaya, nevanorwira rusununguko sana Mako Haruzivishe vari mujere nenyaya yerusununguko rwavari kuda kuti munyika rwuvepo. Isu tinoziva kuti nhoroondo iyoyo haitsakatiki. Tinoramba tichiremekedza tichiti kuZimbabwe, ivai nezororo remagamba rakanaka. Mwari akukomborerei. God bless Zimbabwe. God bless you, maZimbabweans ese. Asiwo ndichiti ngatizive kuti pamagamba ose kune gamba guru, gamba remagamba, Jesu Kristu. Iye gamba iroro ndo ratinofamba naro, nokuziva kuti Mwari vachatirangarira, nokuti tinoti Mwari vari mazviri.